Kurumidza, usachele, kurumidza, utewere, kusimbira, uchasvika mukupenya, hakuna kupera. Ndabvunza kune mukadzi anerwiyo wekushinga ngekushinga ndinokana hondo ichapera. Usachele, utewere, akarama sarapera, tindoziva tine chipo kuti takurira. Ndabvunza zvepasizuva zvese zvakandipindura, nguva iri kunopera, Jesu anouya. Usachele, zvioniso zvezviri kutinyewera, zvisikwa zvese zvinoda turiimborira. Tiri pedyo nekumosha kunofadza, kutondera chifara, imi vafambi visanyiwo kutya. Usachele, tisangane apo kusina kuneta, zviedzo zvozvakapera, tasvika kugusha. Tinoda kukuchingamidzai zvakare hama wadiwa kwese kwamuri muchirongwa Chakabaya Chikatyokera. Panapa ndo patinotumbura nyaya, hatina nyaya tinozesa panapa. Nekuti tikasadzitumbura idi dzinoodza miri. Regai munzwa tiitumbure. Musoro wedu wenhasi tiri kuti izvo chirwere chenharo. Watereri newatariri, ukaona zvakunzi nharo dzatoo chirwere, I think wamudoni tichanyatsopinda panyaya iyi. Eyo ndini wenyu mufundisi Michael Rugube Ngwaru. Ndinofara watereri newatariri nekucreata time yekuti titandare tose. Handina kuya ndiri ndega padare rineiri, ndine wandinochaira navo. Wamudoni? Aiwa, chimbomhoresaiwo watereri newatariri mugotichingamidzira wayeni watiina muzora nhasi. Yes, tinotenda. Toda kutendai sezvataurwa nemukuru wangu. Indinoitwa Gospel Mudoni. We are so happy and excited that chirongwa chino muri kuchiteerera uye muchidzidza zvakawanda tichinozvipractice mukati mekurarama kwedu. Hatingouyi tisina vakadzidza pamusoro penyaya dzatutaura pamusoro dzacho. Exactly. Kune vane nharo wose chimboteerera pane zvatakakugadzirirai. Kune vasina, kune vanofunga kuzodziita, tinotaura futi nemi. Regai vakuzivisei one by one vachikudzai kuti ndianani, vabva nechekupi. Kwaziwai vatariri nevateereri, ini ndinonzi Mulambo Nefas, professional counselor, registered clinical social worker, nomudzidzisi munhau dzecounseling, counseling psychology nesocial issues. Ngatisanganei. Pani pamati reader what? Anaunyatsopabata ipapo? Professional counselor, clinical social worker, nomurayiridzi, mudzidzisi wezvifundo izvozvo. Okay. Paita padzama CV rakakora. Tinotenda. Yes ma'am. Kasvai vateereri, tinokuchingamidzai nevatariri pamwe chete. Ndinoitwa Mai Masenda, ndabva kuItai Trust. I'm a family therapist. Ndiri murayiridzi zvekare.
once a teacher, you are always a teacher. Yeah. Hey. Tinotenda chose. Yes. Wamudoni manzwa ma-CV tamanzwa ari panapa wateereri kana rangu ndabva ndaisa momwe ini nachati kutaura zvakaona nezvangu handichati kutaura nezvangu hanzi panapa tine varayiridzi number 1 and then tina eyo hanzi family therapist and then tozoita counselor, professional counselor. Imi tibatsire kusiyanisa zvinhu izvi zvakafanana sei, zvakasiyana sei. Kana chiti therapist then mozotitiwo zvakare professional counselor. Tabva taita madofu isu manje. Okay, andizi mungatanga netherapist. Kana imimi I don't know. Zvakanaka kana tichiti professional counselor. Yes. Munhu akafundira basa iri. Yeah. Kana achinge akuriita ane zvinhu zvanotarisirwa kunge basa kachiti basa iri tikutaura basa ripi counseling rino chipanga mazano kachiti counseling haingomiriri chete panenge paipa counseling ndiye zvinhu zviviri. Yes, it's for choice and change. Kana choice and change only. Yes. Kana pachinge paitika kachange pakuita kuti munhu achitora choice inova decision making. Yeah. The decision yanotora inogona kuva good or bad. Yeah. Rational or irrational. Yeah. Saka ipapo ndipo pauda counseling. Ingava change yekuti munhu aita rombo rakanaka anonga mari pauda counseling. Yeah. Ingavawo change yekuti pamwe munhu airwa dambudziko futi pauda counseling. Saka counseling is not only for problems. Yes. Saka counseling kana iri professional ndiye munhu anoita asina divi rakarerekera. Yeah. Asina kuti ndewe chitendero chipika ndewe chivanhu here ndewe chiviri ari munhu wekuti achiona munhu achiuya as a client anomugamuchira sezvaari. Rega ndibvokubata ndakambonzwa iyi I think yenge siri joke yenge iri reality. Hanzi munhu kuAmerica akawina jackpot $12 million. Awina jackpot ma psychologist ndokubva ati ndiani achandomudza because munhu uyu angafende awina $12 million. Mumwe ngari pakati pawo mudonha akati aiwa ini ndichandomudza ndiri shamwari yake. Zvikanzi mune shuwa munogona kuzvipurisira zvakanaka. Zvikanzi anondondomudza ndokuenda kuya kwasvika kune munhu wakadii shamwari. Zvikanzi iwe rega timboti suppose wawina 12 million eyo unoita sei. Zvikanzi kana ndawina 12 million ndinokupa hafu yacho uya kubva. I guess you get the joke. And yes, yeah. Counseling tinotenda. Masenda therapist. Okay, I said family therapist. Family therapist, yes. Kureva kuti tinobata mhuri. Yes. Therapy. Yes. Pane zvaitika kwakurapa kugadzirisa. Yes. Kugadzirisa. So when we are saying my problems anogona kuitika. Problem yaitika nganti mwana handiti kuchikoro totarisa problem mwana maybe ari kuba ari kudii. Yes. Hatingotarise mwana in isolation ari ega. Okay. Tinodzoka back kumba kufamily kumhuri. Family kumhuri. Okay. Toona kuti zvakamira sei. Yes. Kudai mhuri pane zviri kuitika mumhuri. Yes. Mwana akutoratidza iye. Yes. Zviri kuitika mumba. Saka mwana behavior yemwana is symptom. Yes. Zviri kuitika kumba. I think wamudoni muri kuzvibatoka. Saka family therapy is dealing with mhuri yose to make a family a happy family. Nyaya yedu yanhasika wateereri iri kutiyo chirwere chenharo. Zvino kuti tipakure nyaya ika tatodaidza family therapist na professional counselor. Saka do I assume kuti mamite nharo nekuti muri professional counselor saka hamuchatomboite nharo imi muri family therapist hamuite nharo kuda mheno kuti musandibvunze kuti pastor anoita nharo here but nhasi ndine mimi. Ini ndopindura ndichiti chokutanga usati wava pastor, usati wava teacher, usati wava chitunha, usati wava counselor kana chiremba, chokutanga uri munhu ndo chokutanga ichichi. Saka zvinhu zviri kwani munhu wese iweweka
unokwanisa kuti undozvitiwa futi. A pastor is a person. It's a person first. Psychologist is a person. Doctor, yes. Medical doctor. Yes. In other words, muri kuti nharo dzinene kuti une PhD. Zvinene kuti nani? Uri munhu. Uri munhu. Nharo dzinoitwa nemunhu. Yes. Rega tinzwa apa. Ndingade kututsira kuti kuzosvika pazonzi dzanharo dzakuda rudetsero. Panenge paine nyaya. Hachisi chinhu chiri kuitika pazuva 1 kuti tikangokakavadzana pazuva ranhasi rimwe chete. Ponza une nharo. Kureva kuti it's a process. Chinhu chine nguva. Chinoramba chichiitika. Chiri kudzokororwa. Then ndo panozonzi munhu uyu ane nharo. Any person anogona kuita nharo. But the degree yenharo dzacho netype yenharo dzacho. Yes, ndo zvawarisa manje. Chopesera chacho muri kutsama yangu amen. Ndakutoona kuti nyaya iri kuramba ichikora. Nekuti takakura isusu taiudzwa makare handisi kuti zviri zvakastadwa asi mumastreets medu mumageto kwanzi munhu ane nharo unomuona nemalaini kuti auya ane nharo kana kuti ane hasha. So maybe aspect yatoda kubata iyi yekuti nharo chirwere muchindera unoti inkani toda ule nkani. So nyaya dzenharo idzi kana muchiti chirwere, at what point does it become a sickness? And to complicate it further, Wamudoni, icho chinombonzi nharo chacho chi ende mozobata pakutaurwa na Sachigaro wedu anowandobatsira nayo kuti mutibetse kuti nharo dzozoita chirwere. Ndodaro kuti mai Masende Wembe ngoda kufamba nenzira iyoyo. I don't know if anyone can help us. Inini maybe ndichitarisa kuti nharo tiri kurevei. Munhu anoagiwa. Stereki. Au edi zvakanyanya. Ende munhu anokakavadzana nevamwe. Kukakavadzana. Kunge vanhu muchatosvika papoint yekunge mucharwa. Nekuti hamusi kubvumirana pane chimwe chinhu. Saka kukakavadzana. Kutenge vanhu muchadhonzana. Nenyaya yechinhu chiripo. Are you basically saying inina Wamudoni eyo kana tiri kuita kupesana pakutaura asi pasina kukakavadzana nekuti hadzizi nharo dzinozoita nharo pane kukakavadzana? Is this what you are saying? Yes. Ende tiri kuti pane chimwe chinhu chekuti uri kunyatsoziva kuti let's say this is a Bible handiti Wamudoni otanga kuti aiva this Bible imi makutotanga kudii argument isina nhoroondo yekuti muri kungotoona kuti izvi ndo zviripo. Saka umwe munhu anogona kubva atongonyarara hake nekuti haadi zvenharo. Right. Wamulamba nharo kukakavadzana kuramba kukurirwa mukutaurirana pane kakuda kukundana kamuri kubuilda mune chinhu chinonzi nharo. Competition. Nekuti uyu ataura izvi uyu otutsira uyu opfuudza asi kuti izonzi iri nharo hwaurwereka kuti dzinenge dzapfurikidza nharo dzotariswa nenyika yose nepasi rese yonzi under normal circumstances idzi dzazopfurikidza mwero chipimo chikapfuura paya watova urwere. Pane nharo dzinoitwa azoti vanhu vanoguma vakurora maoko wowirirana paya asi pane nharo dzokuti zvamuta vanhu vaimasira kuti no iri ibhaibheri yapaya munhu anotaura kuti iri harisi bhaibheri inyoka muta kuti aiwazve vanhu vese 90% vari no ibhaibheri iwo uri 1 tobva taona kuti aiwa apa kapaya pane munhu pane kakutsaudzira wako hwere hwepfungwa uko. Just a follow up pane zvambotaurwa namama musati mapinda Wamudoni. Wambedza kutiwo hanzi tikakakawara zvenguva iyoyo zvemusi iwoyo iyo kuda hatingati hugwere but kana culture I'm sure ndo zvamataura kana amaitiro ekuti
every time mai wati kana kuti wana wati kana bosi kubasa ati wati wakutokarakteridzwa nemunhu asingagamushiri akasindimara, then at that point mai masenda mati eyo chachirwerechi because zvahabit. Yes. And kuedha ipapo uchitarisa munhu ane nharo pane zvinotooneka. Yes. Maybe anenge asina kuita a natural position yekunyatsoti kugara. Munhu iye anenge physically anenge akutokunge munhu acharova madziro, munhu achadiko, behavior yake ine zvainotoratidza. Ende ndofunga ndo panozobuda manhinga arehwa naamudoni kunzi unobva waona masigns panapa anenge atone imwe behavior makutotaura yekuti iwanda kuti munhu ari kunyatsorizina here oro pane zvaapo paari. Yes. No, go deeper. Wamudoni memchida kutaura something. Yeah, ndiri kuona kuti maybe nyaya dzenharo dzatiri kutaura idzi tisati tatanga kuitisana nharo panapa dziri very critical maybe for looking at my marriages. Yes. Pfungwa yandiri kuona sekunge toda kutaura ndeyekuti there is something behind. Yes. Pane zviri kuitika. Yes. And it can be mental. Yes. Ndizvozvo kana titi mental, what are we saying? Munhu akutopenga here uyu. Yeah, in terms of mental health. Atikati relationship yenharo ne-mental health inoya papi. Okay. Kana munhu ane a stable mental status, kana pfungwa dzake zichakati twasa dzakakwana, anokwanisa kuziva kuti apa kapapayese hongu apa ndakurirwa ngandisiye, kana kuti hongu ndiri right but uyu ari kuendera mberi. Asi kana urwere hwepfungwa pfungwa dzako uchandofunga wakutererekea paya hauzokwanisi kuona kuti no nguva yekugiva in, yekusarenda, yekukurirwa, yekugamuchira iripo. Unenge uchiti ndopauzoona munhu akusunga panapa nokuti pauti achifunga nepfungwa paya auda kufunga nemhasuro. Ndokurova zvakubva pafungwa zvakuya kana mafacts apera kunoko. Yes. Zvakuda kuita physical. Mafacts akuya chihuku manje uko. Anything to add? Munhu iye anoshaya kuguma limit yekuti ndinogumira papi. Yes. Saka zvinhu zvatinenge chitarisira kuti munhu maybe kuti usazosvika pastage ipapo ziva pekuguma. Pane pekuguma in terms of arguing. Okay. Mune cases here, maybe just one of them. Yeah. That you can tell us of my issues akamboitika enharo. Indogona kufunga pane imwe ndakamboverenga kudhara yevanhu vakaitisana nharo nyaya dzebhora rekueurope. You know, to an extent yekuti mumwe makapedzisira mubaya mumwe wacho nebanga nenyaya dzebhora kuti no iwewe but vanhu habhadharwi nematimu aya. Hapana kana sendera vanowana havatozikani. But at that level makambodhila here nemacases akada kufanana neiwawo. Okay. Hongu. Ndingakuti gore rapfuura iyi bhora ratanga riripa ani bhora kabhenga ramiswa paya patanga mabhora patanga mabhora pacovid ichangovhura apa pakati nharo dzimwe timu vanaiona tv public place ninge anokurira ninge anzi aiwa refu agona anzi akanya abvatora chiyani bharwa tv isiri yake tv yepamagrosa yarohwa asumudza chiyani apwanya paso apa inharo pasasangira pasoka apa kana sendero kukwira kombi hana. Saka muri kuti idzi inharo dziri quite negative kaidzi dziri destructive dzinozoita kuti taakupwanya zvinhu. The effects of nharo. Akundi kana kukurirwa. Yatapita kuti no munhu pauti zvigare mupfungwa paya kuti no ndiri kukurirwa nemafacts yapaya akubvisa kubva kufungwa asa kumasuro. Right. Maybe ndingade kupa example iri like macouples wevanhu vatadza kuwirirana pakutaurirana. Murume maybe ari kutsiura mukadzi zvamunoita izvi hazvina kunaka, zvamunoita izvi then munhu oramba achiripita zvavari kukanganisirana. Like maybe munhu ononoka kuya kumba, murume obva kubasa osvika mumba hamuna kubikwa, otsiura mudzimai obva ati aiwa
ndiye ndiri kuzodai ane mawedzi munhu ane nharo ane words to always say ndanga ndazodai haadi kubvuma kuti sorry ndakanganisa instead kuti sorry ari kuzvidefend. Yes. Okay. Munhu ane nharo anozviona as if each time angorichi ari correct saka haakwanise kudi kuzvidefenda. Okay. Ende unozoona zvinoita munhu akadaro nyangwe even akaenda kuti ayananiswe nevanhu haakwanise kutogara ndo vai vanongoti muri pakati pekunge muchitaura she just walks away. Yeah, we'll come to that. Ndine create a little challenge mupfungwa dzangu and I am sure nevamwe vateereri nevatariri vanogona kunge vari mustruggle yandiri kupinda mairi. So far kubva patatanguswa patasvika izvinezvi it would appear kuti nharo chinhu chakaipa ende chiri kuitwa nevanhu vasingazive pane mugano. Is it true kuti hakuna nharo dzakanaka? Kwete, nharo dzakatonaka zvikuru. Kune good nharo, kune nharo dziri kazhinji, kune nharo dziri productive zokuti dzinoita kuti mumwe munhu atozovhurikawo oti aiwa inga kwendanga ndakarasikazve. Asi katiri ipapo ka ndo paya patamboti pane vamwe vaya nokuti haazokwanisi kuzovhurika kunyange avhurika anongera achingova nenharo ndo bva zobuda kuona kuti aiwa uyu anorwara nepfungwa uyu. I think having said that ngatinyatso I like zvambotaurwa navamudoni kuti chimbotipakururai mamwe ma-illustrations ma-examples anopangidza nharo dzakanyatsoipa then tozopana ma-example ekuti idzi nharo idzikaidzi apa kana zvadai zvikaizvi ukenge washayikwa kuita nharo iwo wacho ndo watoone problem. If ungori munhu anongogamushira and usingagone kuti apa hatimbonyatso bata a few example yenharo so that, and by the way program inei haizi yekuti tiri kubata ma-couples chete or family, even kubasa. Are you getting the point? Even mudare rine ratiri rinei hatimbobate ma-example ekuti ukaona nharo dzichiitwa nemutoo wakadai there is something wrong nemunhu ari kuita nharo idzodzo. Anenge achiita sei? Tambonzwa zvekurwa TV muri kupesana panyaya yebhora timu yadyiwa iye haina zvakazoti TV yapwanywa. What other ways can we underline kuti maitiro enharo aya anopangidza a negative impact mukati meupenyu hwemunhu? Ini ndingade kuedha on an example maybe yevana vari kukura. We munhu anogona kutsiurwa, let's say wapinda in a relationship. Yes. Munhu oudzwa kunzi mukomana wako uyu haaite. Yes. Munhu oramba achiita. Yes. Ozoona munhu aita pamiri. Unozonzwa vanhu vakuti asi takambokuudza. Yes. Saka I would think kuti nharo idzodzo dzekuti munhu ada kutraya kukuvaka. Iwoona semunge munhu vamwe vanhu vanofunga kuti uri kundiitira jealous. But unogona kuudzwa nevanhu vakawanda. Zvakafanana nekuti vanhu vari pachechi handiti? Yes. Ona munhu ari kuda nemusikana uyu. Onzi musikana wako haaite uya. Kazhinji vanhu vanobva kuti aiwa ana maidhoka maybe vari kundiitira jealous. Yes. Musikana wako haaite. Ozoona one time maybe nenharo idzodzo achiramba maybe kuteerera. Yes. Wazodhumaniswa manje kana pane zvazoitika manje. Mayouth ndakatarisana nemayouth. Yes. Zvinhu zvinogona kudi. Saka dzimwe nharo hadzivake. In the end iwe unozoguma wane stress paine zvazoitika manje. And vanhu vanenge vangoti but takambodi takambokuudza. In other words muri kuti vamwe vanhu vanogona kuona mberi. Yes. Maybe iwo kwausiri kuona. Kunyanya vanhu vakuru. Vanhu vakuru vanogona kuona zviri mberi. Okay. Hanzi takabva neko kumunga kune chinyi? Hakunepwa. Maybe hati wawarirei nekuda kwekufamba kuri kuita nguva. Kana nharo dzakanaka mamboti mimi wa Mulambo. Hakune nharo dzakanaka. Dzinonaka dzaita sei? Zvadii? Nharo dzimwe dzinoita kuti uwane mukana weruzivo runyuwani. Zvakafanana nokuti vanhu vanokwanisa kuitira nharo kuti
mudzimai mukomana kati murume anoti ini mudzimai wanguka ndoda kutsvaka mudzimai wechipiri nekuti kwangu ndiri 6 vasikana uye kuti aiwa kuroora vasikana umwe mudzimai ka hakusoro vedambudziko iroro nditika zvakaitika kuti kune umwe kuti aiwa ndoda kurora mudzimai wechi2 wechi3 apai wechi2 achafutovana 2 wepasikana pai zvaramba kazvati aiwa takakuudza kuti no hazviiti iyozovanwana 8 nharo idzi vazokurukura kanzi aiwa munhu anopedza anoti define or determine gender yemunhu ndiani ndibaba yakati ndimai nharo kati ndibaba mwa ndimai ndibaba ndimai asi dzakazobudisa kuti aiwa munhu ari responsible ndiani uyu ndopakazogadzikana kuti aiwa saka ndichaguma ndaitachi danga revanaka asi ndiri responsible saka dzakabetsera kuti munhu azive kuti aiwa handifaniri ndichingozvarisa nekuti inini ndini ndine simba rekuchinja gender yemwana. Patiri kuramba tichidzika nenyaya ndokutoona sekunge hapana here relationship or zviri kungoteedzana their cousins nharo nehasha hazvisi zviri kunobatana here because maybe tinogona kutanga kuita bible study zvakanaka then munhu totanga kuitisana nharo nharo paya dzotanga tichikuda kuti tiite point yekudzidza then from nowhere manje maybe mashoko amazotara imimi ekutoti no hangu chete hauzivi uri dofo then this person is now reacting hadzisi dzaakunotorana nharo hasha zvichienda zvakadaro. Hapana munhu asina nharo hapana munhu asina hasha asi kuti umwe munhu ane capacity yekuzvidzora yekucontrol capacity yekuzvicontrol paya self control yayo inobva futi palevel ye-mental well-being pfungwa dzako iwo dzakamira sei kana dzakati kwesere unokwanisa kuzvidzora asi kana dzakandorereka dziri kumawereka paya ndopaya paunozobva kunzi munhu ane hasha anoguma aita chi zvomusimba. Munhu wese ane hasha ane simba asi mental status ka determine kuti uchatora action ipika uchacha give in here kuti unoramba uchingopusha mudhuri wocheti. Okay, I appreciate that. Mabata point yekuti mimi nharo dzikatungamira to ikawa a learning curve nharo idzodzo dziri positive nekuti vanhu vari kudzidza something from the interaction kunyange iri hot but at the end of the day iri kuprovide malessons masolutions then mukanditi nharo dziri negative dzinoenda dzaita confirm the bed yatoda kuavoida yozopatika yadini yaita so iwo waramba wasindimara wakokonyara wabva waita camp in your own zone hausida kufamba but at the end of the day mozoti vanhu vozoti but ndo zvataidini izvi ndo zvataitaura izvi. Let me find out, is there another way again iri positive apart from the learning curve panarapa? Of course. What could be something positive chingabve panaro? Dzinoita stimulate further debate. Dzinoita stimulate further debate. What are we saying about that? Tukuti nharo idzi dzinogona kumutsa imwe nyaya ichauya mberi rumwe ruzivo runenge kuti inini ndichangwa chimwe chinhu paya ndobva ndaita tsvagurudzo mberi ndoita dig deeper. You read more. Yes. You read more. Exactly. So your mind is open. Exactly. Maima Senda. I would want to add kuti let's say dziri nharo panoitwa like antima debate. Yes. Panoya nharo vanhu voitana mufungo wakasiyana siyana. Yes. So zvataurwa naMr. Mlambo kuti you would want dzimwe nguva panoitika nharo. Yes. Ukabvuma maybe uka withdraw. You go and say, okay, let me go and read further. Yes. Avadzidzisa nditi. Yes. Ma-students anogona kuuya wagoita nharo wagoita nharo. Yes. Iwe maybe wabva waitwa overwhelmed handiti. But vanoti alright ndanzwa zvamuri kutaura. Yes. But inini ndichadzoka mangwana. Imbondipaya mukana wekumbonoverenga further. Yes. Saka dzimwe nguva nharo dzinogona kuti zvaunga usiri kuziva iwewe zvinokuvhura and then you go and read more. Saka dzimwe nguva ukabvuma kuti
dzimwe nguva munhu ari kuita nharo anogona kunge ari correct, but as we said kuti the degree, yes, anotipa umwe muono wekuno want to research more pangave pari panyaya yechikoro. Yes, madebate aya anotivhura njere dzimwe nguva nharo idzodzi. Imimi rega ndibetsere wadiwa, tiri kuedza kutaura panapa nepamusoro penharo dzabva dzasvika panguva yekuti kaitiro kenharo akakaka kanenge kakupangidza ugwere, kakupangidza ugwere, and more especially if nharo dzacho hapana benefit hadziri kunze, hadzisi kubetsera, but at the end of the day dziri kusvika pakudestroya yourself and others, even nemarelationships and what have you. But another question ndeyekudaiso, vanhu vanonyatsoziva here kuti ndiri kuita nharo kana kuti ari kuti ndiri kutaura? And to further complicate that, ndiani anodetermina kuti mumwe munhu ari kuita nharo? Is it obvious kuti the right side is known and the other person must listen to that side? Or there are times when people don't know which side is correct. Neither side is convincing, but people are looking for an outcome agreeable. Ndiani anoziva kuti is it always assumed kuti unofanirwa kuziva? Izvozvo hazvikonzere nharo here izvozvo? Kana kuti pakutoda Jesu. Is life so obvious kuti kana ndati zvigamushire nekuti ndiri correct? Who told you kuti uri correct? Inini hangu I would think yes, kuti munhu anoita nharo anogona kunge iye ari kunzi uri kuita nharo nani? Vanhu vari kukaka ari kuita nharo ndiani? If two people uyu ari kuti uyu ari kuti uyu ari kuti uyu ari kuti, ari kuita nharo ndiani? Vari kuita nharo vari vese, vari tu. Asi kazhinji munharaunda kati panzvimbo kana kubasa mucommunity zvotozikanwa kuti ningi ane nharo, anogona kunge aita nharo ari right. Haizvisi stereotype here izvo. You are being stereotypical. Kungolebhula mumwe munhu semunhu ane nharo. Iye pamwe ane chiwindi chekutaura or to defend himself. Wanoti ngwaru hamumuzivi here, ngwaru ane nharo. Because each time when issues are being discussed, ngwaru anobva simuzarugwa kuti Mr. Chairman, apa kapa handisi kupaona mushi, obva watolebhula kunzi une nharo. Zvoita kunge vanhu vanoramba vakanyarara vaya ndo vari right. Ndo panobuda element ye abnormality nenormality. Kana vanhu vazhinji nhasi so tese takapfeka mabhachi handiti mukazoona munhu wane ane kavhesi panapa tomutarisa sei kuti uyu anogwara uyu, nokuti asiyana vamwe vanhu kana achidefina kuti vanhu vanoziva vanorwara kati vane pfungwa dzakapesana nedzavamwe paya, haungazowanikwi uri wani pavanhu 10 kuti munhu iye akuzodzi ane nharo pane kahistory, pane katendency kekuti uyu ndo maitiro ake, nekuti dai anga asingaiti nharoka vadi kupoinda uyu. Saka muri kuti atiti just as an example, mai Masenda ava mudzimai wangu takakawara nepamusoro pekuti eyo $100 yasarai ngati reserve school fees. Iwoti asina handina dress topeshana pakati pe-school fees nedress. Yes. Iwoti school fees hatinogona kuzokwereta, but for now ndiroda chinyi, handina dress. Uyoti aiwa munoziva tine chimwe chikwere chaya chasati tabhadhara, kuti wedzere hazviite, regai tibhadhare school fees. Oti aiwa hazviite. Muri kuti imimi tinogona kuenda kune mumwe munhu anogona kutiudza kuti aiwa anza ndeyekuti, tobvapo toenda kune mumwe munhu otiudza kuti aiwa muri kupesana anza. Saka dzikaramba dzichifanana answer yewanhu awa, one of us is obviously wrong. Is this what you are saying? Yes. Ameno wamudoni munopaona seapa? Ndofunga patiri kuedza kutsanangura kuti idzi nharo kana kuti vanhu vari kufanika zvamataura vari kutaurirana. So
ndofunga at what stage exactly yes patakubva from kutaurana, if I'm getting you right, tabva pakutaurirana idzi dzanharo, and who is judging kuti uyu I think une nharo iwe uyu une nharo iwe, but maybe he is researched more, maybe ari kuziva more, maybe because he's standing by his facts, uyu ane mafacts ake, but iye kazhinji ndiye watinozoti kazhinji maybe uyu ane nharo level rasvika uyu ane nharo. hamuna kumbonzwa here just to add to what you are saying, hamuna kumbonzwa here kunonzi iwe madecision anoitika mumba munomu ndiwega unongoita madecisions iwayo, so that it's like tinofanirwa kumbogona kuti madecision enguva inei ndeakwe iwewe, saka nekuti ndikapesana nawo sekunzi une nharo. Yeah, at what stage do we look at, I just want to buttress what he's saying, kutaurirana kwakapesana, hatisi kuona eye to eye on this issue, yozosvika papoint yekuti dzanharo, ngatibetsere vateereri kupesana pamaonero nenharo. Ati clarify this issue. Inini hangu personally ndinoona kuti lese muri vaviri handiti mukatadza kunge muchiwirirana, yes handiti mukataurirana muchinzwanana, where we are saying kuti madecisions anongoitwa nemunhu one every time hapana input yemumwe. Aiwa uyu anoita input yake, but uyu ari kujaja kuti input yako yoweka is always wrong. Inini to me I would see munhu ane nharo haaone madecisions evamwe kana haaone vamwe vanhu vachigona kufunga. Yes, anongozviona, he is always on top. Yes, ndo zvinoita vanhu vane nharo. Like me muri kutaura nyaya yekuti lese madiscussa ningiri bible discussion handiti, munhu iye anongofunga kuti anza dzaari kupa chete ndo dziri correct, dzivamwe vanhu hadzisi correct. Saka there is an element of power and control where munhu ane nharo anogona kunge angori munhu anoda kudii kucontrol, anongo haavalue vamwe around, anongoti zvake chete chindini, ego yake. This person is opinionated. Yeah, let me just give you another example. Yes. Kuchechi mwataimbopindira kuno umwe mudhara aiti maitoziva kuti kana ari masikati palesson anosimudza ruoko, munotoziva kuti kana kumashure uko munhu iye anosimudza ruoko, and parosimudza ruoko he is opposing munhu ari kudzidzisa kumberi, you know, just like that. And vanhu vaitongoziva kuti mudhara wenharo kunyange ukadzidziswa sei chereko kauya ari Ted Wilson anofanirwa kutotsvaga chekupesana nacho, anotoya nemazibhuku ekutoti right panyaya yemutaurano ndisikuira nemi pane pamataura kuti yes, you know, munhu anenge anototsvaka nharo, ndo amukutaura kuti nyaya yemental health. katiri papa pamental health apa yes, iyo mental well-being yemunhu nga inodefine vachinzi no, it is a state of complete emotional, physical, and spiritual well-being, wherein a person is able to work productively and to interact with others, and also be able to solve everyday problems as they come and learn from others. Yes, it means munhu iwo unofanisa kungochi yana nawo community une capacity yokusolve ma common problems, and then spiritually unenge uri better, socially unenge uri better, physically uri better, and then emotionally you are able to handle your emotions. So it means munhu, if any one of those aspects is lacking, kuti munhu anongoti chete naro, it means haasi able to get along with others. Kana mwayikuti your own decisions ndo right up even up, it means that person is not being productive in the community. It means that person is actually on the negative side of mental wellness. Yes, watereri watereri nemi watariri atimbodzokerei kumabasa kwatinoshanda uko. Sure ungabva wawa here super intelligent pa organization uri one, kuti all decisions that must be made you must have approved, kuti iwewe kana zvisingavire nepfungwa dzako zviri wrong
and no matter kuti mwe munhu areza sei matare aita sei sezvataurwa naMudoni, you continue to see wrong even vanhu vasina pfungwa dzavo zvakadzama sei. Ungori neagenda yekuti you must identify where they have gone wrong. At that point panika mental challenge. Yes. I've heard imwe word rinonzi kuwa disagreeable. I don't know, ndimakaita psychology. Kana munhu asvika palevel yekuti personality yake, the way anointeracta nevamwe vanhu, anotaura nevamwe vanhu, angova munhu ari disagreeable, munhu yanenge achiita sei? Tingamuti kune vanonzi ma-axis or ma-categories. Handi kuna disagree, kozonzi disagreeable. Kune ma-axis or ma-classes or ma-categories ema-disorders. Yes. Iye anenge ari mune yake yekuti personality disorder yake inoita kuti alose reality. Pateta personality disorder. Yes. Ane ma-personality traits ake anoita fall out of favor with the majority. Okay. While it's we believe kuti kunechi vanhu vari outstanding, vari like the highly gifted. Yes. Variko, yes. It is also a disorder kakwake. Yes. Kuwa gifted. Yes. It's a super intelligent. It's a disorder. It becomes a disorder. Yes. It is a disorder. Classified. Yes. Mukanda ku DSM diagnostic statistical manual 4 or 5 years revised kana ku Americans ICD-10 International Classification of Disorders. Yes. It is a disorder kuti kuva munhu ari highly gifted. Yes. Kuti munhu anongosvika pana pangoti Bible yapai otongovhura so utota page yakati zvakazvaka kuti anongosvika muchidza music yapai ototi ndipe guitar otorowa pa so kana kusvika muklas ototi any lesson variko urwere is a disorder. Yeah. Kuti sati means tine 3 categories. Pane vari ku negative nimari highly positive. Highly positive. Then vari pakati avo ndo vari normal. Saka yanaka. Yeah. You have a disorder. Ndanisha kuti nguwa yese murume uchi saka tazongwanira pake. For example, tiakupa eminence we yomushaka vasembe topa yashaka akaiuya necow information yehondo. Na nasi the whole world is still being used. They can only perfect it, but it is still the same information. It was a super intelligent person. Super intelligent person. Yes. Okay, that's fine. Regai timboona kuti eyo vanhu vanogara nemunhu ari disagreeable, akasindimara, asingatsiurike, ndiye ari right all the time. Ndiwega unoita madecisions mukati memba inei. Saka iwewe uri kuita madecision because ndiwo unofunga kuti no zvinhu zviri right kana zvaitwa nemutowo vamwe vanhu vese ayo madofa awo. And what have you? Vanhu vanogara nemunhu akaita saiyeye, how can they remain functional to life without being destroyed by this person anokuti awane disorder yenhare yatosvika palevel yekuva disorder? How can they remain positively functional in spite of living nemunhu ari strong willed, akasindimara, asingatsiurike, ane hasha, ane rafu, amene ane matauriro ake, and yet he is a family member? Kana kuti munhu yeye uyu is part of our organization. How do we work with a person like that? Isusu wacho, how do we remain functional? Okay. My master, and I'm sure you can assist. Eni ndoda kutanga ku acknowledge that such a person ka akutokonzera dysfunctional family or a dysfunctional work setup. environment. Work environment becomes toxic. Very. Because let's say pari pa work context, vanhu vanogona kuzongomira, vanogona kuita zvavo mabasa, let's say wati apa don't do this, vanoita, and then they wait pazvinozobvondoka. Zvazobvondoka manje ndo pachazoya maybe such a person to realize kuti saka vanhu people vakutora action now. Yes. To deal with you. Yes. Yes. Saka zvinhu people might withdraw, let's say pa work context, avachapa ruzivo rwavo. Saka in terms of functioning epabasa, vanhu avachaita happy. Unogona kuzoona absenteeism, vanhu vakanzwa kuti
nyingi uye maybe nhasi ndiye ari paduty kana kuti chii zvinogona kukonzera withdrawal of my ideas. Saka vanhu havachaoperate the way they are supposed to be. Zvangofanana nemumba, let's say it's mumba, context yemumba. Hazvizofadzi. It will no longer be a happy family. Saka vanhu vanowithdraw vonyarara zvavo mai vachingoteererawo madecisions. But vanozosara vachiita freedom when maybe usipo. Ndopa vanozona mamwe madecisions mukaenda kana on leave. Musipo pamba. Munozosvika zvinhu zvadi mushavatoshanduka. Zvinova zvinhu zvakadi zvakaipa. So people will react either positive or negative to such behavior in that. They'll find a way of adjusting to you, to deal with you. Positive or negative. Negative, yeah. Okay. So munhu taturara nyaya yechirwere chenharo. Munhu anogona kuzvarwa here aine nharo. Genetic. Is it because takuda kumboona kuti munhu echinokonzeresa chii? Mambotaura nyaya yekuti maybe vamwe kudzidza, maybe too much munhu adzidza munhu saka anongofila kuti as long munhu asina ari pasi pake in terms of education wise, you cannot tell me anything. Then vamwe saka toda kumboona kuti ndezve kune vanozvarwa wangori vanhu vane nharo, koita vamwe nekuti they have acquired or imari or vamwe pane maincidents akaitika muupenyu akazokonzera kuti vave vanhu vane nharo at some stage. Maybe you can shed more light. Of course. It's a very good question. Noti tikatata painzi biopsychosocial model. Ndiye kuti biological is that no akazvarwa nazvo. It's inherited within the system. Wati no avana wakwaningi vagara vane nharo zviri muropa ravo. Then kune nyatso bata mataro chirungu chakadzama asi mutaura zvinokosha. Muri kuedza kutaura here kuti dzinza rekwangwaru rinogona kunge ritori neimprint yekuva vanhu vane nharo and tozvipasa from one generation to another. Watourwere hwakufamba muropa. Yomeri munhu wekwangwaru uri kuroora nharo. Wazati ndekwangwaru bototi iwo sarorwe. Kana kuti ukaroora kufamily iyoyi izvi unangwarira maybe kuzotongwa. Because mukadzi wacho or they tend kuve vanhu vanechi vane nharo. They know everything. Havatsiurike. Saka indio is biological kuti munhu is biological anogona kuzvarwa nazvo. Cause yai social. Inova inobva muenvironment kuti unogona kutamba nehama neshamwari dzine nharo newo wotongojaira by association environment assimilate yako kushepa manje. Ma-peers, ma-friends, nodzerwa kumafiri. Then psychosocial kuti no umunhu kana richi kana munyama kuti pfungwa dzako dzingona kuzongorekererawo kuburikidza ingava injury or stress or any other life event yangoitika kwauri. Nguva dzedu dziri kudzingirana nesu eyo baba Mulambo namai Masenda. Atimboye apa organization ma-employers or other employees kana kumba vanhu vane nharo vari kumbowanzodhilwa navo sei so that nharo dzavo are rendered useless. Unopedzerako even mukomiti unosimudza maoko but vanhu vanongotarisa kuskipa kana chairman anongokusiya wakadaro. Kana muchechi unoskipa watoziva kuti vangori vasimudza ruoko right saka takuti fambei. Negative arguments, how can they be rendered useless, non-effective to a point where tadziuraya and yet munhu wachoka zvedzidzane wane nharo asi nharo dzachoka hadzichati affect isusu. How vanoitwa sei vanhu? How do you deal with them so that at the end of the day une nharo hako une chirwere chakoka but takumbochirapa tomurapa sei? Pane mhando dzakati wandei. Pane dzimwe dzinoita kuti zvipere zvachose, koita dzimwe dzinoita kuti murarame pamwechete paya kumanager. Asi tombodhana kuti mumanager paya poda psychotherapy, poda counseling, poda interventions.
paintervention paipa kuti no umwe munhu nharo dziya pai dzokwanisa kupera netype yeintervention yekuti you involve munhu pache zvake ari individual kana kuti vari mugroup kana kuti vari mumhuri kana kuti vari pakambani. Yes. Unogona kumunanga direct kana kumuzvenga kana kuti saka pane nzira dzakasiyana dzokuti ndokwanisa kupa individual counseling or psychotherapy kana kuti ndogona kuti muri pagroup zvozobuda mugroup imomo. Yes. Tinongodena nyaya yotaurwa paya kusvika yanenge ane urwani wopinda paindividual session kana kuti inogona kupindwa muri mumhuri mhuri yese inoita therapy kana kuti age group kalito koma ipapo. This one regai ndimutaure nezita uyu munhu yakandibatsira chaizvo mukoma wangu Pastor Machamiri, Paminas Machamiri. Andimutaura nharo dzinogona kubetsereka dzikabva dzapera. Yes. Wouya kwandiri wakati baba munini input yamunoisa kana tiri mukomiti ndinoifarira chaizvo and what have you asi mukaataka vanhu muchidai nekusindimara kwakadai zvobva zvaita kunge imimi ndimi mega munenge muri kuziva zvinofanirwa kuitika muorganization hazvinyatsofambe banyamuziva and wati munoda kurespectawo pfungwa dzevamwe vanhu kunyange muchifunga kuti zvavanotaura zviri wrong pachimborespecta muone kuti zviri kuenda nekupi mukati nyararei kudai soko muchatoona kuti nyaya yacho inosolveka imimi musina kutaura. So sometimes it's ndikuappreciate point yamutaura yekuti munogona kusangana nemunhu one on one. He really helped me at a professional level. My brother Paminas Machamire, Dr. Machamire, wakauya wakanditi no Ngwaru, you have a very good point, but sometimes you attack and sometimes later kunge uri establish a position unge you are the only one who knows. Hawana kuenda pamberi pechurch kundoti inzwai vamwe wenyu pana munoita kunge ndimi munoziva too much. Vakaita saNathan naDavid. He came privately and it saved me. Now I appreciate that. Then mutaura kuti uyo asingarapike hadzirapike manje. Machamire auya ataura neni asi sindimara nazoteki nharo dzangu dziya. Saka Machamire oita sezvoitwa sei manje kana munhu wamboita private counseling intervention hazvina kushanda nharo dziya idzi Chirwere dzakagomerera. Hanzi kune rumwe gomera uripo narini. Ini nangu ndendira kumbotaura maybe vasati vayani musazokanga zvemida kutaura kuti constructive criticism kuti makaitwa newe munhu the individual anenge ready kuzvigamuchira. Exactly. Saka imimi kurespectwa kwandakaita indine nharo wacho asi maaprochirwa andakaitwa. Saka we are also saying kuti mukuda kubatsira munhu ane nharo it's how we help that person. Tinozviita the how is important. Hatinoda kudzikisira munhu but kuda kumubatsira. Right. Pesa pfungwa yenyu. Ndakandichiti kana singarapike nharo idzi toita sei organization kashoma kuwana zvinhu zvisingarapiki asi kuti tinogona tisina nguva or commitment ende kana titi ku one on one or group apa togwa kuzama kuti no panoda combination yezvinhu zviviri vamwe zveiti kana yese iri one word woti psycho therapy nepharmacology kuti pamwe pacho panzenge pauda kuti medication pauda kuti assessment kwati no apana here kama underlying medical condition kokuti medication necounseling works hand in hand yapaya munhu aita zvakanaka. Wabudona moti muda kuti kudi ini ndiri kutyiswa pakuti nharo dzedza kutoda medical assessment kuti hapasina here kamwe kaurwere an underlying condition iri kuita kuti munhu abehave nenzira amene kuti memutida kuti nguva dzedu dzinenge ndofunga ndapinda muchirongwa ndanzwisisa kuti zveshuwa these issues unogona utori munharo usingatoziya sometimes uri kutorwara maybe zvitokonzerwa nezvimwe zvinhu zviri kubva kumashure or what you have gone through before. I know of someone kuti kuchikoro akakura ari munhu aiti kana akambotaura something that was
it was a joke in class. Akavunzwa mvunzo but varasika kudai. Vanhu ndobva vaseka. Yes. So nekuzokura every time now, because he knows a lot, mukapinda discussion, he has a strong and narrow. But zviri kubvira pa time iyo iyai yaisekwa. So he always feels, no, I have to talk, I have to express myself even more. So maybe sometimes narrow is not going to be kuna vanhu vakanga vaine loss of esteem. They vanofana kuratidza some kuti ndoziva, I know. So at some point now you don't listen to others when they also have points to talk of. So it's a great lesson. You are compensating for your low self-esteem. Exactly. Saka wakuda create a platform yekuda kuzvipangidza kuti ndiripo mapedza. Saka muri kutaura nharo inogona kungova a way yekudhila nezviri kuitika mubheni mako. How you view yourself. Kuti kune ka gap and then you cover it by kuita nharo. Ndo warume wacho ka. Compensatory behavior. Yes. Right. That's powerful. I don't know kuti tingai pedze tichiti kudi, but kana takatarisawo zvakare kune nyaya dzenharo idzo dzidzi toita sei in terms of spirituality. Are there spiritual dimensions here? Mambotaura zviri medical kuti chimbotarisai medical zvimwe zvotogona kutoda medication. Are you getting the point? Mukaenda ku mental health zviri kutaurwa namudoni izvi zvekuti maybe kunogona kuine macases low self esteem, munhu akuita compensatory behavior yekuda kubhadhara chikwereti chekuzvitarisira pasi kwaari kuita. Saka akawa munhu anonetsa zvoita kunge ari kugrab attention yevanhu. At a spiritual level pane here explanation yevanhu vakasindimara, vakagokomara, wasingateereri, wasinganzwi, wasingatsiuriki. Is it a spiritual problem? I can say to a certain extent zvinenge zvaakutoda kunamatirwa nemi mapasta. Imamunamatere like dzataurwa naamudoni dzedze kuti munhu muchechi handiti rungoningirikira. Tienta kutoti aipasta kana varimo mudiscussion umu vamboita afternoon lesson yekumanaja kuti zvii zvingaitwe spiritually, because unogona kudzorera vamwe vanhu kumashure nenharo dzako waakuvhiringa vhiringa, because in the end munhu anoita nharo some of the content zvaanotaura hapana, it's a repetition of nothing. But you'll be surprised ka you'll be surprised kuti I don't know whether I should be the one to say it or ndafanirwa kusiyira kune vamudoni kuti wataura zvandiroda kutaura kuti pamuri kuti zvimwe zvoda kuti imi wafundisi mubetsere. But have you not seen kuti sangano rese rinogona kunge ritori asi mufundisi wacho ndiye ane nharo dzekuti unobva washaya kuti saka munhu waMwari tomuita sei munomunamatira. So we agree that it's a spiritual problem. To a certain extent. Not to a certain extent. Not katara even definition of mental well-being in spiritual. Even katara futika my interventions, I know the pathways to K. Kuna ATR, African traditional repair. Kuna FBO, then kuna medical repair. Iyo are three repair. Nonga tonoti during the day one wind with patara. Maneru kumprofita nekunganga. Zokuti panozopira zuva kana pera ndo repair. Avazoziva kuti munhu aporera kupi. Nokuti zvimo zveshiwa is spiritual. Ikava spiritual ima demons. Inenge iri spiritual yema avenging spirits. Imo inenge iriwo biological. Saka we want to rule out that aspect in a percentage contribution. The spiritual aspect. Okay, I think chakwata chikadi. Chika handichapisa chikakwata moto. Muna nditsoro zoti ndatombena grade 7 ndimbonyatanga kudzidza chona chako. Handichakwata chikaita say whatever. Nguva yedu ndo yadzingira neso. But mashoko enyu nemi wamudoni
ndichada kuti as an elder muparidzi kusangano ramwari, a preacher to the world and what have you, what words of wisdom, if you were preaching on destructive arguments zinenge kurwara, what message, your final message would you give kune vateereri wenyu? But imimi muri wairi, maybe in just less than a minute each, what words of wisdom would you want to give kune workplace, kune family, kune situation where tine munhu ari kurwara nenharo? What would you want to say to that audience? Ini maita henyu pastor, zvandingangokurudzira ndezvekuti vanhu batsirai munhu, musangomusiye muchingoti aiwa ane nharo kusvika pastage yekuti maakumuignora maakudi, because mukazomuignora futi maakutocreate bad behavior yaachazoratidza. Saka ndiri kuti batsirai munhu, ende iwowo munhu kana uri munhu unoita nharo, evaluate yourself. Zvinzvere iwewe uone kuti nharo dzandiri kuita idzi dzinobatsira here. Dzidzawo kuteerera vamwe vanhu. We are never 100% correct. Batsirikana zvinhu zvakanaka before it gets too late. Nekuti uchatizwa nevanhu pamabasa wongokusiya wozoti takambokuudza. Pari kumba zvinozouya, zvinozonakidza here kuti iite replicative ningirikiri yekuti nevana wako vachangouyawo vachiramba vachiita nharo, nekuti iwo wakaramba kudi kuchinja. Bvuma kuve munhu anotsiurwa. Evaluate yourself and be a good person. Zvinokubatsira kugara nevamwe zvakanaka mucommunity. Aiwa, totenda mai Masenda nemashoko. Wateereri, I could not have said it any better. Toda kutenda chaizvo. Wamulambo mashoko enyu ekuvhara. Maita basa ndichitsigira zvavataura pakapaya. Ndotanga nemumhuri mukange masangana nedambudziko iroriya musarichengeta nekuti hapana anoziva zveseka. Saka rubatsiro nguva ichiripo. Kana muri mucommunity munhu wese ane simba anosingira kuti akaona munhu ane dambudziko kapaya une simba rekundoripota kungava kupolisi kana kusocial services kana kuministry of health kana kuchipatara kuti maitise munhu apaya ndinofungidzira kuti hazvina kumira mushe. Kana ari makambani ivai nemaservice, masupport services ekubetsera vashandi venyu nekuti munofanira kuti pane wellness department apaya inoita reduce turnover, reduce accidents, improve efficiency, muzoona profit in the far end. Please get professional services as early as possible. Thank you. Makamirira sangano. Yeah, maybe what I can say is but what I can say mfundisi is to talk to someone ari kutoziva kuti ndine nharo. You know, anotoziva kuti nini I have this problem. Yes. And I think we need to start there by accepting that I have a problem. And when we have this problem, kune maways ataurwa neway imwe yataurwa yekunamata kunamatira kuti nini with this challenge I want to fight it. And there is nothing that is impossible with God. I remember a story in the Bible about the sons of thunder. Yes. You know, aina Jesu. Yeah. Skanzi pane zvanga zvaitika zvikanzi nawakomana vaya no dai mangodzikisa moto mabva matopisa izvezvi nyaya yacho ibva yapera. Yeah. But the approach of Jesus was different. And sevana waMwari, we need to have or to be at a point yatinonzwisisa kuti zvinhu zvinoitika patiri Mwari unogona kuzvipedza. Zvinotopera mhuri dzedu tikagara zvakanaka. Mamwe maproblems atiri kuita mumhuri inyaya dzekuti kungopesana. Be the bigger person in your family, be the bigger person at church, and God will see you through. Ndinotenda zvangu mese nababa Mulambo point yamataura nekuzotsigira kwamaita namama. Wateereri, ona ichiso changu ichi. Muri kunyatsondiona ndine muromo mumwe chete nenzeve mbiri. Mumwe munhu akati kuti tipedze zvenharo negakawa akatipe 1 zvikanzi taura kamwe chete uteerere kairi. Ukadzidzira kuteerera wamwanhu wachitaura zvinobetsera. Sometimes nharo kureva kuti hapana ari kuteerera
uyo ari kutaura at the end of the day hamuna chamunowaka. Ende kunonzi kuzvarwa patsva hanzi ani nani ari muna Kristu Jesu achisikwa chitsva. Amen. Holy Spirit iri matiri inobvisa nharo dzinopusa yotipa nharo dzinowaka. Yeah. Ndo chinhu chikuru chandadzidza. Mwari akubetserei tisati avhara. I think our elder will pray for us. Amen. Ngatinamatei. Baba wamusoro kudenga, tokutendai nechidzidzo chiri pakati pedu. Tinovimba kuti vateereri vangoteerera chirongwa chino pane zvamatanga kutotaura navo panguva dzino. Chiitai chishamiso mukati medzimba dzedu, mukati memabasa edu, mukati memachechi edu. Amen. Vanhu vaone shanduko mukati mekurarama neugarisana nevamwe zvakanaka. Tinodawo kugarisana nevamwe Mwari zvakanaka, tigovawo nekufara nekudzidza kune vamwe. Chifambaiwo nesu vanhu vagoona umwari patinenge tichitaura, vagoona kudzikama nekupfava nekuona kuti vanhu ava indeed they walk with Jesus. Amen. We thank you, Lord, for this power. Tokutendai nemagesti edu ari kuuya achitipakurira zvidzidzo zvakadai. Amen. Remember them in their time of need. Amen. We thank you for our host. Also bless him in a special way. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Kudzamara tichisangana sondo rinoteera wadiwa wadikani Mwari akukomborere mese tatenda. Amen. Douya kumchinjiko ubofu neurombo handidi chimwe chiro asiru pone soro ndosimbira kune nyenye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu nokuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura ndinozo kuchenura ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndapazve sekunemwi zviro zvese zvepasi moyo zvenemuwiri uwewe nyunarini ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi mune zvidzidzo zvenyu zvinonda rapaini nderopa rora Kristu ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu uri kuuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa mbiriku na Jehovha ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari
ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini baba mundipo neseini baba mundipo neseini